Maswera say mure Zimbabwe, welcome to our channel. Apatnokupa inhau dzinenge chiitika matima nenyika yedu yeZimbabwe tichingotikana kari kitanga kukwira pano channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Tenau yatavigira inhau yaburitswa naJealous Mawarire. Jealous Mawarire adzoka nenhau The Deal rukunzi rakaitwa between Auxillia Mnangagwa and Nelson Chamisa. Zvinzi Nelson Chamisa akapiwa mari basement parking area at the Reserve Bank of Zimbabwe nakuda kwasheta gwirei muri Zimbabwe. Azvinomira mushe abuda achitaura yachiti ane maaudios aanawo muri Zimbabwe aari kupromisa kuti achabuditsa muri Zimbabwe. Azvinomira mushe nhau iyi yakanetsa mushure mekunge Simba Chikanza akanga abuda achitaura iye achiti, have you forgotten the 1 million you claimed Chamisa drove to your farm stashed in his car, or you also forgot to patch Tagure's name in there? Akanga abuda achitaura achiti, comrade, you might be innocently doing your bidding for your guy Nelson Chamisa, which is good. He needs your support, but do so based on accurate information. If he is sending you to attack and besmirch real and perceived political opponents, it is imperative you ask him to give you accurate accounts of some of the things you are using to attack his political force. I want to correct you on one thing you mentioned on your X that I have quoted herein for ease of reference. Those who have reliably informed you that Oprah also has a very close relationship with Edie's wife, the First Lady, should have told you the genesis of that relationship. As you put it, Oprah also has a close relationship with Edie's wife. Did you take time to ask who else has the same relationship with Edie's wife? If your source was reliable, as you are claiming here, he or she should have told you that your guy Nelson Chamisa also has a close relationship with Edie's wife, the First Lady. I'll give you the details and pictures of the meeting which started the purported relationship you are going to town about. Chamisa organized a meeting for him to meet with Benson Muneri, Auxillia Mnangagwa's aide, and requested Oprah to host the meeting at his house in Chisipiti, Harare. At the meeting, your guy Nelson Chamisa asked Oprah to go and meet Auxillia on his behalf for a political deal. Anyway, I will not delve into details about the deal, but sacrifice to say your guy is very liquid as we speak. 2 months ago, he drove to some farm in Mashonaland West with 1 million cash in his car, intending to pay for the farm. The owner was scared of handling such a huge amount of cash. He instructed your guy to deposit the money with his lawyer in Harare. That's where things became interesting. It turned out the seller's lawyer is an human rights lawyer known to Chamisa through years of interaction. Mabuditso akaitwa nawi naJealous Mawarire. Simba Chikanza akabuda achidzora nawi. Isine aendera mberi Jealous Mawarire achiti, I said Chamisa received this money from the basement parking area at the Reserve Bank. The money came from Cuba. The political deal with Auxilia doesn't mean she is the one who paid the money. The money was paid by Cuba. The political deal is now public. Chamisa's audios have all the information. You want to go back to the same audios? We got more devastating audios. At the appropriate time, they will be posted here. Jealous Mawarire muri Zimbabwe. Achira yachiti ane maaudios aanawo muri Zimbabwe. Ataura iye achiti akamirira kumabuditsa muri Zimbabwe. Anzi the damning audios ane Nelson Chamisa pachitaurwa nawo this meeting muri Zimbabwe. Ndinakomana nachambenda samwe but mandanzwa nyaya matauraka ndinodzoka Monday I think ndinendamu area tokombea manotes nyaya ndisingati ndeye matsamba nechichizvi ndinozokonzera manewspaper neukama hwakatokosha. We can't continue my problems anga aripo pakati paTsvangirai naMugabe, ZANU-PF neMDC. Now going forward it must be a properly new dispensation. Plus kuti maguru wangu nyaya yekuda kutsvaga muturikiri nemunyai vakambona rudo runotsva pane munyai muvaudze izvozvo vanoziya muvaudze kuti munotsvaga munyai parudo
makamboona munyaya unodikwa pakuroora kwete parudo vanonso vanacharamba nevamwe sanzoda vane problem yekuda kufarisa nezvinhu zvisina I don't like. Mangwanani muri eZimbabwe tinoti mamukasei uri muchechipiri kudai regai tifare nekusongana panguva ino tichiadresana nekusimbisana murwendo rwedu rwechimurenga chechi4 chinova chimurenga chekusunungura nyika yedu yeZimbabwe kubva mumaoko ezvigananda tichiisa mumaoko evana veZimbabwe. Nguva ino vadikani haichisiri nguva yekuti tisimuke. Inguva yekuti mumwe nemumwe pari ipapo ngambobata ipapo. Musava munocheuka nekuti mazuva atava mumazuva esiginal. Saka kana tiri mumazuva esiginal amude vanocheuka. Ivai munobatana munzvimbo dzamugere muchisimbisana maringe nesiginal. Ndinoona zvakakosha kuti matigere imomo tinge tichivhunzana kuti wakagadzirira here siginal, kuitira kuti tose tive tiri ready. Pasave anozosarira achazotini ndaasingazive kuti siginal iri kuitwa musi upi. Asi udzanai kuti siginal iri kuuya very soon. Kana ichinge yauya inoda iwe neni kuti tive paground. Nokuti paground ndipo pane basa. Saka ngatipindei neuwandu hwedu. Tisatarisira kuti vana ningi ndo vakauya nacho. Isusu atipinde. Aiwa kazve. Ndechenyu chinhu ichochi. Ndechenyu muri yeZimbabwe nokuti isu kuva pano kurwira imi vana veZimbabwe kuti tizowana raramo yakanaka mangwana. Tichigara munyika yedu tisingatambudzwe, tisingashungurudzwe. Saka achisi chinhu chana ningi, chinhu chevana veZimbabwe vose. Regai ndibate panyaya dzenzira dzemasoja patinofamba nayo. Vazhinji vanogona kutarisira kuti masoja ndiyo achange ari pamberi pedu, isu vana tiri mumashure. Tine tuma option atinawo paground so far ari kuitika. Takapa basa kunzira dzemasoja kuti vachibata pavo kuti vapedze basa iri. Sapa kubata kwavo ndiko kwatinochemera kuti mukuru ngaasaine. Nokuti kusaina kwake ndiko kuchapa kuti masoja edu aende pamberi, isu totevera kumashure. Asi nekuda kwekuti iye akaona kuti nini ndikasaina ndinoenda nekukasika, saka regai ndiite madelayed ndichinonoka kusaina kuitira kuti pamwewo ndingajume 2-3 vangakwanise kubva kurevolution vachiuya kuzondijoina, nekuda kwekuti vanenge valuza hope. Saka isu sevana veZimbabwe tauya pano nekudzidzisana kuti iye zvino yava nguva yekuti isu tichienda pamberi, masoja otevera mumashure. Musatya nekuvhunduka kuti mucharohwa pachasungiwa, hakuna zvakadaro. This time chinhu ichi chakabikwa chikaibva, kureva kuti mukaona pembe yarira zivai kuti hapana lose is a win.
So zivai papo kuti mukaona manzi pindai murodhi, motoziva kuti ami ichava kumashure kwenyu ichikuprotectai, ichikuonai kuti mafamba sei. Asi Ezekiel akangosaina tisati tasvika muaction yedu isusu, zivai kuti chimurenga ndicho chichatungamira kumberi. Saka tangoti tipajekese ipapo, nokuti vamwe vazhinji muchazosara muchiti isusu tanga singazvizive ko iyo masoja acho anodi kupinda murodhi, nokuti masoja vanhu vanenge vari pabasa, ivo vanoshanda ne1 command. Kana command yavo ichitaura zvainenge ichitaura, isusu kuno hatikwanise kuipikisa, nokuti vanoshanda nemaguideline avo avanoshanda navo. Saka ivo vanotipawo way yekufamba nayo, kuti tinofamba sei kuitira kuti ukama hwedu usadamburwe kana kuti usave unopesana. Saka teererai chimurenga chenyu chiri kutungamirai kubva kuma-retired general ose, ma-veteran ose, pamwe chete nemukuru wedu General Chiwenga, nevamwe vose vakuru vatisingakwanise kudoma nemazita pano, vari kutsigira chimurenga ichochi. So kureva kuti chinhu ichi chakapera. This time hakuna vanhu vanonzi ava ndevekwaChamisa, ava ndevekwaMonzora, ava ndevekwaChavamhu, ava ndevekwaMnangagwa. Chinhu ichi ndechemunhu wese ari kuramba urongwa hweVision 2030, achirwira kodzero yekuti tose tigone kuva neupenyu hwedu hwakanaka. Saka mirai panzvimbo makomrades, nokuti panguva iri kukwana hatichada zvekuzotsvagana kuti ninge ari kupi kana tinhasi maita sei. Kurwadziwa kwako kwauri kuita kubva mumba mako ndiko kuchakutuma zvekare kuti unosvika pane vamwe vako. Regai titende shoko raparidzwa nemuparidzi wedu. Tinoti Mwari vakuropafadzei, rambai makabata ipapo, nekuti kufamba kwatiri kuita uku zvingaite sekuti idambe zvinhu zviri kungoitika chete, asi zvinhu zviri kuitwa naMwari. So Mwari kana vatendera hakuna anoramba. Saka nguva yakwana yokuti Mwari vaite kuda kwavo. Saka mwana weZimbabwe, zivai kuti chinhu chauri kurwira ichi chine vanhu vakachitungamira uye chinotenderwa nemuridzi kuti chikwane. Saka ivai munoziva kuti nguva yakwana paugere ipapo. Nhamo iri mumba mako nezvauri kusangana nazvo ngazvikusimudze. Ubve pastage yauri uende unobatana nevamwe, nokuti hatisisina nguva yekutaura zvakawanda pano, nokuti tiri munguva yeaction. Kana tiri munguva yeaction, yakuda imimi kuti muchimira nesimba. Siyai kuvhundutsirwa, siyai kutya, siyai kupiwa mhosva nyaya dzisina kana dzazvinoreva, dziri nyaya dzekuda kubvisa pachitendero chamuri. Rambai vanhu vakadaro kuti vasvike padhuze penyu, nokuti varipo vari kupiwa ma$10 yokuti vafambe vachikusha mashoko avo yekuti kuda kucolonize brain dzenyu kuti musave munofamba nerevolution. Nokuti ivo vanenge vachida matumbu avo kuti vachiguta. Asi chinondinetsa ndechekuti vavanenge vachiitira ivo, vavanenge vachiitira kuti vagute, havana kana hanya navo. Dai vanga vaine hanya navo, andaifunga kuti vaipiwa ma$10 inini. Tingadai vamwe vacho vari kutovhurirwa mabhizinesi yekuti vamwe munotoemploya vamwe vanhu vanotoshanda ipapo. But vanoziva kuti imimi hatife makauya padhuze pedu, hatikudei,
vanokupai mari dzekuti imimi amukwanise kuimprova mukati meraramo yenyu. Saka chii chaungati unotenda uchinoshandiswa mabasa asina kunaka nenzira nekamari kasina kana direction kakuti akakwanise kuraramisa kana mhuri yako chaiyo. Kufira data rekuti ndikangwavha ndikawana $10 ndogona kudhusa data rangu remwedzi wese ndichishandisa. Asi iroro ndo rauri kufira zvokugadzira upenyu hwako hwese for 5 years. Zvimwe zvakuda kufunga nekungwara nekuziva vana veZimbabwe. Rambai kushandiswa iye zvino mapararira zvigananda vese munyika dzakasiyana siyana. Maisa masecurity yenyu akawandisa mukati menyika dzakasiyana siyana kuri kuda kudzimura kuti anosimudza musoro chete kuti revolution pasi momuti take naye. Nezvacho zvinotumiwa zvacho zvinoenda ikoko kwacho kunoshanda mabasa. Kana kufungawo zvavo kuti hongu ndauya kuno zvangu ndauya kuno. Mari yangu yandiri kuhora chi yakamira sei? Iye chi chanda achibva kubva pandakatanga kushanda ndichitumwa nevanhu ava. Ivai munopepuka vana veZimbabwe. Mukaona tichirwa kudai tiri kurwira imimi kuti muwane masarari akakwanira anokugutsai. Kumapurisa uku busy kudzingirira nevanhu nguva dzose. Mukanza munhu chete anenge achiti pasi cab number 3 makutomhanyisa makutomusunga. Munhu ari kuda kutora hufu kuti akuinzire mumba mako ndio munhu ari kumhanyisa unge imbwa yakubira nyama. Ivai munoona munovhurika kumeso. Vanhu vamuri kudzenganisana ivavavo ndivo vanhu zvekare vachakumukirai mangwana nekuti mabasa enyu anenge achioneka pachena. Saka ityai zvimwe zvinhu nekuvhunduka kuti no zvinhu zvatava kuitisa izvi hazvisiri izvo. Kana matumwa kuti pindai muvanhu, pindai imomo muvanhu munokwanisa kutaura navo. Musapinde muchinonoshungurudza vanhu. Endai munokurudzira vanhu muchivapawo gwara kuti muchafamba sei kana kuti mucharonga sei rwendo rwenyu nekuti nesuwo tatambura tiri kushaya kuti tingazotaura sei. Ukada kutaura wonzi pisa muromo. Ndio mukana wenyu kazviwe kukampena iwoyo. Saka mukati mukati pindai muvanhu makusvika muvanhu makutanga kudzinganisana nevanhu muchitoshungurudza vana veZimbabwe munenge muchireveiko imi? Pay yako chaichai inopinda iri $300 pakuzotora inonge yakuma $150. Kureva kuti uri kuita hafu negovernment. Chauri kufarira pairi chii iyo ichikushandisa zvekudaro. Siyai mweya werevolution utenderere nokuti nguva yakwana. Kana chamusimuka chitima achimisike. Hakuna anogona kuchimisa. Chinomira nema stop sign ayo. Kana pasiri pa stop sign yacho achimire. Saka zivai kuti zvose zvamuri kuita chenjera kuti zita rako ripinde pabhuku rezvirema. Nokuti zvichakuvhunza mangwana. Endi mabasa enyu achakumukirai. Saka ivai munotya nekuremekedza vana veZimbabwe nokuti ndivo varidzi venyika. Kusataura kusi kuti kupusa kana kusaziva kushaya zvekutaura. Mukana chete wamunenge muchipiwa kuti dzimweni dzenguva mungagone kutendeuka nekuziva kuti zvatukita zvakaipa. Asi kana maenderera vana veZimbabwe vachaita zvido zvavo. So batai ipapo vana veZimbabwe. Garai panzvimbo, batanai, kurudziranai munzvimbo dzamuri imomo. Chinhu chenyu chaibva. Musaneta, musashungurudzika nokuti tava mumazuva acho. Iva soja rinosvika kure. Usave soja rinoperera munzira. Usafananidzwa nemasoksi
yekuti ndikamafeka ndikamakanda apa andichaziva kuti randa ndakapfeka gumbo iri nderipi. Saka zivai kuti this time pari kumhanyiwa ende pachangwangura munhu, pachamhanyiwa zviri very legendary. Izvezvi nguva yatokwana. I tell you, ndatenda zvangu. This is Comrade Because tinosangana nenguva dzinotevera nemamwe maupdate anenge achibva kune mamwe macomrades ari muno. Tinoti pamberi nechimurenga, pamberi nekubatana, pamberi nedare rese rechimurenga riri kutitungamirira kubva kuna Commander General Chiwenga, yese nema-retired general ose. Ndinoti pamberi nemi, nekuti ndikada kutaura ine mazita andikupedzei, nekuti makawanda. Ma-overtrain ose andikupedzei nemazita, asi zivai kuti kana ndati overtrain ndatopedza. Ma-progressive forces ose, ma-political party leaders mose andikupedzei. Batai makadaro, chapukati chenyu chiri kuya. Nevamwe vanoremekedzwa vanisingakwanisi kutaura, ndinoti batai makadaro. Tiri kukutsigirai isu vana venyu, tiri kuona nzira dzamuri kushanda nazo. Tinoti rambai makasunga ipapo. Nguva yakwana, tazvipira isu sevana veZimbabwe. Yedhoni yamaitaura dare rechimurenga nesuwo tava kuita iyoyo. Tabvumirana nazvo. Ndatenda.